Yeah. Ukamutsamwisa ipapo nebhevhi akati kana ane chimwe chinhu chinosumbomunetsa chiri padhuze, iwe uri kulanda ngowati handikwanisi kuuya this weekend kuri kunaya, anogona ndopaunozwa suddenly munhu wako achingokuti what are you doing tonight? I'm bored ndiri kumba. Do you want to come for a drink? Kuti mai havasatombondishedza for a drink, vanozviziva kuti handine. Kwakanaka here vatsamwiswa nemunhu wavo wanga achivanga wauya, ende musi iyoyo unoriviwa. So unfortunately vanhu vazhinji vari mumarriage chituna. Imarriage chituna yekuti kuchechi vanoenda nemota 1 havo vachiti amen, vagere side by side, vana vanopikwa kunesare zviri normal. But marriage chituna manje inenge yafa zvinhu zvakawanda. Anoona dzimwe motikari dzaiva kumusha uko, vana vabedu vaiti kana vane motikari dzasakara vasingadzirasi, yaigona kungopakwa paside pemba. So motikari yakapakwa paside yakato inenge yakanyo pakati Datsun paipa panenge pari clear nice and new, zvoti ukatora picture kumashure pamwe mavhiri kumashure anga chitori nemweya zvonoti mota yakangopakwa. But inenge yadova nemakore yakapakwa vakanzi Datsun. Dziriko dzimwe dzakadonzi dziriko dza 1970 dzakangopakwa paside pemba, hadziraswi hadzidii dziripo. Ndo inenge zvaita marriage yacho izvo, zvokuti vanhu vanopfuura kuti pambapo pane mota but haichafambi, yakaguma kufamba kudhara, engine hapachina. Zvimwe zvinhu zvemukati vanotora chinotengesa zvimwe yadongwa gomba mukati, vana vokwira mukati vhum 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 achingotamba nechimudhiraivho chaicheya, mota haichina kana engine. Vari kunzwa vanhu vari married kava. Oh really? Vanotosvika as a couple vanofamba vese pasisina marriage. And dzimwe dzenguva murume anenge dzimwe nguva murume zvakanenge achingoramba kuti ichifinisha, mukadzi anenge ameka decision. Vakadzi ndo vari firm pamadecisions. Mukadzi anogona kusvapa kuti hanchada. And usually kana mukadzi akati hachada, it requires a miracle kuti azodzoka. Varume vanogona kuti handichakuda, mangwana masikati kamira anodzoka kuda. But vanhukadzi akazosvapa kuti handichada, even akazodzoka haadzoke wholeheartedly. So no danger tetina. But isusu manje sevarume pamarriage chituna tiri complacent. That's a good word. We will be very very complacent. Varume vari marriage chituna vanofunga kuti achaendepiko, hayo vanogara wake. Wakaona iwo uchidana nemukadzi wawadana naye more than 10 years, 5 years uchikwira, uchifunga kuti ndakumziva ndomaitiro yake. Shamwari mumarriage chituna imomomuka. Yeah. Said wapedo kumagumo kauti wakatotanga kuurigwa, because it's not a normal situation kugara nemunhu anokuti I'm unhappy. Havakudze stereki, vanokudza but family. Havakudze kwakawandisa. Ina ndizvifarira baba mwana murundi, zvandizvifarira zvindina kids, this is vanogona kuiza mavara kuti this is abuse, this is torture, this is emotional abuse, this is what teerera mavara iwaya. Ukaona achidzokorogwa kazhinji kacho achingoramba achidzokorogwa. Baba mwana, this is emotional abuse. This is baba mwana, your accusations are not good. Baba mwana, you what. Zvishingodzokorogwa. Wadova marriage chituna iwe. And marriage chituna, like I said, ndo mpaka ipira ipapo. Paunotozodiscover, varume vazhinji paunotozodiscover kuti marriage hapachina. Usually it's too late. Mukadzi anenge atowana exit lane yake, atozati atotanga kuindicate ndakuda motorway. Iwo murume vanenge uri kulane yokokoko. Mukadzi wakatotanga paunozona mukadzi wakachiindicate ndikubuda napa, iwo uri mulane fast lane kuzodzoka kuda unoita maaccident kuti udzoke. Zhandura ndizvoti anobuda ega. And normally varume vanokoza marriage chituna, they can't cope nekusiiwa. That's why chizona health yedu ichidzikira, we get to toita zvinhu zvakaita vana stroke, vana disasters after disasters. And normally vechikadzi ava disadvantage inongozoitika pavakadzi vacho ndekuti nguva yacho yavanozobudawo futi it's rather too late. Havakashoma kuti vabude before the age of 40. Vakadzi vazhinji vano give up their marriage, life begins at 40 and shada munhu.
zvokuti dena vaikurumidza kuti bude vachiri kuma 33 years day lifestyle yevakadzi vachiimprove even vachiri kuzvinzwa vari kuzvinzwa at 40 but nguva yavanobuda mumuvi vanenge vadobvuruvara vazhinji vacho zvokuti time yekuzorecover ende vana sometimes vanenge vachivakoza vezvozvo kuti ndine vana vangu 2 ndabuda nevana vangu 2 saka dzimwe nguva vanenge vasingadodzi zvikomba zvingozouya kutongoti uncle pavana ndo zvimwe zvinozokonzera kuti pavanzoti ndombotanga ndarera vana vangu vana panozotena 16 vana chizoti 18 ivo vanenge vakuma 53 saka ndo paunozoona kuti system yacho yakamira so but kune vanenge vatorerwa vana nevarume they recover quicker because kugara nemwana kana after divorce kwekwe kune maadvantages okuti you bond nevana vako, you look after your own kids, but kune more disadvantages if you want to move on and kana uri sensible because haudi kuti nhasi vanoona kuna bamningi then mangwana warambana naye then next week voona kuna umwe vamwe varume havazvikendenge vamwe vakadzi havakendenge this is uncle unorara bedroom no uncle Ningi is no longer coming here anymore. There is new uncle now. And it's not healthy. It's not healthy at all. So ndo marriage ndaida kutaura idzodzi. So ndo nyaya yatada kuti titaura nezvayo iyoyo.